Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzakasara chitendera zuro nemuzuva ranhasi. Sekuziva kuri dende ruzhinji rwegwanhu vhiki yega pane new mascenarios anenge achibuda kana it's either the music vanenge vachitrenda ikoko vachikandirana zvibregedia or releasing new videos and mahits avo amene kuti vanenge vachimati chiwayo. Kana tikasatodero tinoenda kune rimwe department remasocialites. Masocialites akasiyana siyana tine masocialites akawanda kuZimbabwe vanenge vachikandirana zvibregedia nani stop. It depends kuti uda kukanda kana kuti kukanda. Zvimwe zvinoitika almost maweeks akasiyana siyana. Kana pasina izvozvo kunenge kuri department unofunga iri riya ratisingakwanisi kuenda rematongerwo enyika itori another department. Kana pasina izvozvo panotanga kutrenda mupikicha people vanodzi kuti nekuda kwei asi ndonasa kuti mipikicha iyi kunenge kuchiti mipikicha yeBurkina Faso ndo imwe futi inombonetsa kuti izienda kuinda Burkina Faso mupikicha iyoyi inogona kupedza vhiki yese ichitrenda. Oro kungotorwa zvako wakachena kunyanya ku department ranhasi Pokelo ndo kwaanenya kuti trenda ikoko kana maClapback anotrenda zvakare. Saka ndonasa kuti vhiki rino it's a week for Clapbacks and also mapictures ndo zvandiri kuona hangu muvhiki rino tatiri. Saka nyaya yangu yandauya nayo muvidhio ino ndiyasi Pokelo. Musi uya vakanzi vakaita Clapback kumufanza chinzi manyanya kusimbisisa zvikati vakati ndiri kurya goresa riri kumba kwenyu iri. Asi pane mwe mupikicha wakazobuda vachiseka vachidai osoo vachita se ame kuti ndiye muninyawo wakati ndiani asi ana kuti maspeculations akasiyana siyana. Ndo kubva vanhu vezim celebs vainda vakati #Pokelo and her young sister on point vakagara pamusoro pemwe kuti kwa pamusoro pekitchen unit here kana pamusoro pechi kana kuti peroom divider I don't know inani na uyu mumwe wacho vanga vakachirasika beti neshangu dzavo handisi kuti ndo pink bottoms new dziri kuuya ikati kwete. Vabva ipapo zvikanzi nevanhu those shoes are dope, they are both looking gorgeous. Pokelo is the same as Siolinda. Now why would someone say that? Vamwe ndokudanzira zvakare kuti munogona kundituka but she has gained weight. Chero grocery racho rikaita rake oro rane rabdignimbi asi kusimba asimba hake. You can't take the weight away nekundituka pano. I said it. Uyai zvenyu mundiroste kana kuboilisa. I am open to anything, but I said what I said. Vandokutanga kuti dzoro kuna munhu ushu unoita sekuti unonzi VP at ZW munyeyu. Waenda kunozvimiririra zvikanzi nevamwe no one will roast you, but I don't think it's relevant. Zvikanzi wagona pawati you don't think up. A lot of people have gained weight during the lockdown. I have too, and I'm pissed off nekutako kuti ndakawedzera weight. Zvikanzi don't feel attacked baba, her weight shouldn't be any of your concern. Zvikanzi naye mumwanyora zvikanzi me too, but I'm starting to work out. I hope you are too. And my comment shouldn't be any of your concern too. Create your own comment. After all, you are not here. Don't forget, and you are not here. Father, my here. Or tabandona to tell that pa lawyer, papa, and you are not here, lawyer. Iwe musoro pangu tese tataka ngosimba o leave Poki alone. Zvikanzi nayewo zoro banga gara pasi. Angane naro vipatu wacho zvikanzi kufuta kwako kwakutasa kunamata here naye musoro bhangu. Zvikanzi seko uchirasika nyaya nhaiwe. Zvikanzi dzorai hasha mukoma toziva zvinhu zvakaoma, but kana waisa public comment be ready for people to comment on it. Zvikanzi you are right, she looks like she again away dzisingamboiti saka uda kutarisa chete here kana kuti ndite sei. Zvikanzi nevamwe usangoita hasha, you are very childish. Zvikanzi totonzwa nemi vakuru makaona manyana endege. Endege ndikachiti ngatombofunga kuti ndakoniwa kuverenga kani nyana rendege ndakazwa kuti ndege ine nyana murizive kuti shiri yayo inenge chibhuruka yota mazai yotsa mazai yotsonya mazai zvikukuti ndozvinyana zvechi sakatanzi ndimi mune manyana echi endege. Zvikanzi namwe izvo zvikanzi akamudhara akakapenga. Zvikanzi kunakira kwangu usazviise muhana sitereki. Zvikanzi nevamwe that should be directed to you iwe wandikuti hande zvakewo. Tsambai mushe mumastreets ndatoshaya kuti ndiye ini here pandaona kuti piki iro ndatongoti pamwe kutsvuka chete ayezvo ndiye zvanyanya semuselebhu wedu tinechi tumarights mbichana cause anotimirira
pazwita ka maybe she is ndobva vaisa dumbu rekuti pregnant. Ndichaibata zvakare papregnancy nokuti kufacebook kwaziitwa maassumptions akasiyana-siyana. Nyangwe grocery rikaita rani haya zvakaoma, wapedza masports hanzi grocery rikaita ragu god knows ari kubatsirawo nemagrocery here watipedza. She has, but oh well, you are a graphic designer in another world. Utori company pauri ipapo. It's not a good image to insult future customers. Vamwe zvikanzi zvakare, the naked truth handiti kana vakachena tinonzi don't hate and what. Saka kana izvozvi tofanira kungotaurawo chokwadi. Vamwe vakati low take it whichever way you want, but unoziva kuti insult chii here wangu. Sorry if I insulted anyone. Boy here ngaafarire kuinda kundomanya. People think I said what I said makes their comments relevant, but anyways ngaatowedzera futi kumunga mudii here vamwana chichona chavo chisingachahwisisiki. Umwe yangu akachizvimirira ka VP ati wachona zvikanzi siyana nelife yangu. Zvikanzi nevamwe zvakare ndimika makutorwosta vanhu futi zvikanzi in the blender ka yes. Zvikanzi wangu the way to project your opinions and views is too much hot. Ndazogurika mbabvu powati nyangwe rikaita grocery kwabhodhigini zvina basa guys. Hauite, but let me advise you kuti maladies akaiheta nyaya yekusimba iyi. Unoshaudiwa ukatiza mucomment section wangu, of which macomments ako anotinakidza funny. Just beware of being roasted chete cause the gender ma1. Zvikanzi nayo so true, but I believe kuti if you work out zvese zvinoita bo. Vamwe zviripo zvinongoda kugadziriswa, not too much I know. Vamwe saka ndozvezvimwe zvazvapi kuma-Instagram avenues. Zvikanzi nevamwe zvakare sisi vari kuwedzera kusimba kunosarira mubvuma. Vamwe ava zvikanzi guys chiregai kudero ndakutomunzura tsitsi. Zvikanzi Pokelo the poker is now looking like chi solid. Ndikati why would someone say that? Vamwe vakatitudza mafelelele. Ndikati all right. Zvikanzi Pokelo uri chigayo wangu unorira every damn day. Vamwe ndokutanza kuti ndinofia in making. Vamwe vangadana ngati why would you say that? Pokelo is the girl she thinks she is, and she is lit as well. She changed asi ane pamutatani pazoti pai. So she looks pregnant. Mwana manje ndo pazvitangira she looks pregnant. Comment section iri kubvira. Ari kusimbisa mazivano muri kumbozvionayo here. Hanzi ari kudya grocery kumba kwenyu here. Atizi kuda kwenyu. In a year we'll be hearing follow me on my fitness journey. Vamwe kati alright. Kuma Instagram avenue kwakune ma different opinions about weight yani yasipokelo. Veku Facebook ndobva waenda wakati if ugeza was people preparation inotengwa kopi kana tichitenga zveroyal family. And then ndabva confused kuti what are they talking about? Data confused. Zvikanzi akafitwa nekusimba hake kufitwa chaiko. Pregi those shoes hameno ikoko zvimwe filitaiwo yekuwedzera tese togeza chosiyana mabasa atoswera tichiita chete. Love the shoes moda tiite zveskini yakanaka isu tichigeza neyemukuvisi here. Beautiful. Saka vanhu vasiri light skin ndavageze here ndo zvamukuzeva kutaura here. Why you're saying she's pregnant? Manzwa nani? Zvikanzi pane vanhu vakazvarwa vane masikani maso avo vari kutoona kabhebhi dumbumani mapokelo papiki iyo. Loha, whose child are you naive? You're right. These people be doing the most. God have us different gifts. Saka iyo nyaya nhumbi handisi kuti nekuda kwemunhu akawedzera kungoryawo mafeti kuku. Feti kuku rinozivisa ka. Feti kuku is not a joke. Ukati mafeti kuku ukabva pamafeti kuku ivayo womboti zororewo tasakudai divi kana vari vane mari vaya vandofunga vanongo vachiti ma-ice cream. Mhande pamusoro kwete yedu madrasa for 2 kwete kana madrasa for 3 anenge achiti ukada kudai rinogona kusvodza riri muruoko kwete kuda ndio vanenge vachitora kuzorya zvinhu zvinenge zviri zvakanatsa kuvhenekwa. Vapedza ipapo vomboti chicken yachoni yakanyatsa kuitwa mastage nemastages inenge ichinatso kunaka zvakare. Zvinosiyana zvinoita kuti munhu akwanise kuita sei kugaina weight munguva ino yakorona. Isu vamwe manje zvedu isusu tisiri maserebhu tisina zvacho zvouviri tinechingoti chataona ipapo nyangwe zvikanzi chii tinenge chingotofera tapedza kurya kudaro wototi kubu
watobata zvako. Saka ndo inenge iri rotini yemulockdown. Hausi kuenda kubasa, hakuna kumwe kwauri kuinda, hausi kuinda kana kumunda kundosakura, hausi kuinda kana kundopura zviyo, hausi kana kutomboinda kundotarisa kuti nhaimi vedu vembudzi dzavhurwa here. Kungovata kungoti kumuka womboumwa ikere kana dziri maseshuga aya anongodirwa womwa, wapedza kumwa wombotasara dziro kuti saka izvi ndoita sei, the only way yekuti ndipedze zuva rangu kutovata. 6 months mukarorina muno mulockdown sleeping hati kuri anhema, unotoenda chete unotoenda. Asi kazoziva manje department rekuti kuna nasipo kelo koko life yavo vanenge vachirarama sei ikoko sezvo kwakune lockdown ikoko vanenge vachiita sei, vanenge vachiita same thing jatiri kuita hedu isusu vana ekera here vana Puna oro vari kuita zviri different ikoko when it comes to eating. Kana vane paekera pacho pakurehwa ipapo handizozivi kuti nekuda kwei vanhu vane chi spiritual spectacles kana spiritual eyes. Ipapo ndinenge ndachapira ndizi kuti vana yeko zvavana I don't know kuti vana yakati havana kana kuti kungozvisimbirawo munhu ungochuza ungoti ndoda kumboti he ndichigwinya nichinda. Saka ndo zvandanga ndangoya nazvo muzuva ranhasi muvhidhiyo ino. Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.